KB ndakachibata chimuti kuti dzvi ndimutsoka wakakule vangu Fani kane ngoni na madhamu vavo pamwe chete kane Chopana family maina baba Tema kumadziwa ita Davison Jimu ku New Grade Triloni muri seiko ndinonzi Josephine Mavunga pa Glenview pari seiko nasi papa Isabe wapindira kamu studio bojo nziponi zinango zangani zimwezo zamudapatira ka familia dziko la Zimbabwe muri ya Zimbabwe ndine nyaya dzandakapakata nedzandakabata pana pa muri ya Zimbabwe dzinorwadza dzinosuwisa nedzinosekesa dzinenge dziripo sekuziva kwamaita nguva dzese tinodzibata chidzena nadzo ndine nyaya ndinayo muri ya Zimbabwe yekubulawayo zvakare machovani nyaya yemurume akabata mukadzi wake nemapiksi ekuratidza kuti totumira kune mumwe murume asina kupfeka asi murume akaita nguva nekuti vane vana vaviri nemukadzi wake achizotsvaga mese namba yake ichitumirwa manudzi aya achishaya asi anodza mukadzi ndobva mumwitisa kumba kwavo mukadzi achizodzoka pane mashoko akazobvunzwa nemurume mukaenda kwenyaya iyi so pandichadzoka nenyaya yemuri yeZimbabwe muchikuzivisai muchanzwa kuti mashoko akataurika ndai uyezve zvinorevei ndine nyaya yakaitika kuEpworth kunonzi kumabalancing rocks muri yeZimbabwe yekuti kune vana vakasvika pakupondera kusvika parufu kutori nerufu izvezvi kune mwana ane 8 years mukomana akarohwa kusvika pakufa nemwana ane 15 years ari mwanakomana kutaura kuno kwatiri kuita afa kudaro vachizotarisa mwana uyu kwakavanzika kwake vakaona kuti pane imwe mitezo yange isisawanikwe yanyura mudumbu zvakaoma ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwamutare inova nyaya nichatanga nayo yandakasiyira parodi nezuro iri nyaya yekuti izvo kune pamusha panga panetsa vanhu kunetsana vanhu kufa munyama nezviri kuitika izvo anditika pachibva pazuva mwe mwana pate mwe mwana akurwara zvokuti achanzwisika ari mwana womukwasha angaunzwa pamba achibva hakira chibva takakurwara ipapo mwanasikana achibva adzoka pamba akati kwandiri kufamba nezvandiri kunzwa zviri kundirwadza chikonzero pandafamba nemurume wangu ndine zvandanzwa zvine chekuita nepano saka ndakutonyera kudzokera kuti mwana uyu akafa ndichaita sei nemurume nekuti mashoko ari kubuda ari kusanganisira kuno kumba kwandakaberekwa semukadzi mubatsiri akabva atsvagwa mukwasha akati hakuna kwandiri kuenda ende mwana wangu handimutore mwana wangu ndichamutora pano akanaka sokuuya kwakaita tainoroshwiri benefo zvakazoitika muri yeZimbabwe mubatsiri asvika achitedzera achiti unganidzai zvipfuwo zvenyu pamba apa pachibva paunganidzwa zvipfuwo zvemuri weZimbabwe regai ndingosiyirepo kuti pakadzi izvo kwehuku iyi pakati pedzimwe huku iyi imbori huku here kaundi chii amai vakabva vasimuka pakwagara ndokunobata huku iyi ende huku iyi haina mbotisa sezvinoita dzimwe yakaramba yakamira pavakasvika ndobva vaikandira mudenga vaikandira mudenga ndokubhururuka ndokuenda zvachose huku haina kuenda asi tine mashoko nezvakazoitika mushure mekuenda kwehuku kuEpworth muri yeZimbabwe pane pamwe zvakare ndichakuudzai nenzvimbo yacho pakakwanisa kuwanika zvakare mumwe mudhara akafa munhu wechirume achiratidza kuti angada kuzama senga ndakuambaka pakarwizi aka asi kari karwizi kadiki hatizivi kuti akakonewa here ende akazooneka akasvuka zvikuratidza kuti iye pachake aizama kuda kubuda here maangadonhera umo but achizokundikana asi akazoonekwa akafa but mapurisa achisvika ipapo zviri kunetsa kuti dzingati mbavha kana kuti matsotsi chikonzero iye akatozowanikwa aine mari ingonda $3 muhomwe isina kutorwa nematambudziko asi tinotenda muri yeZimbabwe ndezvakaitwa basa rakaitwa mapurisa ekuEpworth mapurisa ekuEpworth akawedzera mabhesi munzvimbo yekuEpworth nokuda kwemashoko nezviri kutaurika zviri kuitika ikoko vakabva vaisa imwe nzvimbo yakabva yaiswa kusati kwanakapfupi mukoma KB kwakaiswa bhesi remapurisa rekungoti vanhu vari ikokoka pane changoitika chiri kungoti pote vapinda pakamba vasvika pakamba ende ziva kuti kuEpworth unobatirwa ikoko wosungirwa ikoko koti yacho zvakare iriko ikoko zvese zviri padhuze Hoza Friday ndinonzi Peshika Shiri Dr. PK pamufombi pamufakose takachibata chimuti ndoziva kuti Dr. Nephias Chimbowa naamai munachipata chimuti pamufakose pamwepo vanenge vachidaka kusvisa nyaya pachimuti vachidaka kubata bhozhongora anobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata munotibata panhamba dzangu dzisina pomero nhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinonhuhwira inhamba dzinoti izvo muri yeZimbabwe 1 musatambira pairi 2 musabhipa 3 musaite private number 4 vanenge vachida kutaurani nitake matora bhopoindi nebepa kana muchifungidza kuti zvamuri kufungidza nazvo kungotira pandiri kuti hongu takutonyora tichipfapfaidza tobva taenda pane vamwe kana kuchisvikika ikoko tobva tasvika ikoko andika nhamba dzangu muri yeZimbabwe dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545
025 musadzipipa muri yezimbabwe ndidzo namba dzacho. Tinotenda Zimbabwe rambai makabata ipapo baba Isabel vari kunyudza gejo tsopanopa manje morning kanyemba na bhosho ndinonzi Gabriel Chuma Sidinda village eHwangelapa takachibata chimuti kuti Doni chituzumu kutama zvimba pachikambi pariseiko iyo zvimba mazvano mabatira muri kuita kachimutika imi mucheto tisvike ikoko tsopanopa manje pfuma huru panyika hosi ya chipanga vaparidzi veshoko mukoma George Chidakwa kuchijaka loud and clear. Okay, are you ready for Papa Isabel? Ndawe ziri kudiyana 6 minutes to 10 lekezani ikati bve kuti aratipatiranyi rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu paka makomoyo mutare ndokunoonekwa na Dorcas na Ruth Magwazi. Yes. Brian Samaite the Eastern Igwe chigwagwagwa hey vana Cosmas Mkokeri vana Mapombe ndokuno abva Isaac Devu wasuzvaka mukoma KB nemhuri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura panapa mhuri yeZimbabwe ndiye kuti pane pamusha une vabereki musha uyu zvaune vabereki mhuri yeZimbabwe inzwai zvakaitika izvo ndezvekuti izvo mukati mekugara kwavo pane mwanasikana akaroorwa ane murume wake. Mwanasikana amai vake vachibva vati ita kuti undipewo mwana kuno ndigare naye wona richisina mwana mukuru sezvo ariye mwanasikana dangwe rakaroorwa rikaita mwana wavo vachibva vafunga kuti ndipeiwo mwana wekugara naye. Ndichituma achiendeka kuchikoro iri ndichituma mwana uyu izvezvi kuvhura kwaita chikoro izvezvi akaenda mugwaro rechitanhatu grade 6 achibva ari mwanasikana achibva anogara nambuya aenda kundogara nambuya mwana uyu akauya zvakanaka izvo achibva tanga kurwara. Mwana uyu anoita zvekuti kana kadonha anobuda furo anotaura mazita evanhu ndiri kuona nhengi ndiri kurohwa kana kuti anongotanga kumhanya achitiza otobatwa nevanhu osungwa time zvikaenda obva agara pasi. But kumashure uku zvakare vana vamai ava vanokwira kuita 4 vava vakabereka ivo hapana asina kumborora zvakare chirwere ichi vese vakachirwara but vana ava vakazorwara vatokura vari vadiki kuroora nekuroorwa vakambika vachirwara chirwere ichi. So mwanasikana paakaudzwa kunzi mwana ari kurwara shofoni yemukadzi yakaramba kupinda pamwanasikana ichibva yazopinda pafoni yemukwasha vari ambuya vari kufona mukwasha zvikanzi mwana arwara kuri kubva ari kudai kudaiso mukwasha akabuda nekuku paakafonera mukadzi akabuda nekuku vachizofamba vese ndokunobuda kunzi zviri mumusha imomo muri kurwara mani imomo ndo maari kutoshandiswa ende patoipa musafe makatora mwana iyeye kana pasina kubuda chokwadi kuti nemhaka yei uye zvechiri kurwadza mwana chii chakaivabatsira. Wacho iye akambouya akanamata akabira zvinhu zvake zvaari kuita ipapo akaita chivanhu chake akaita chikristu chake achibva aenda hazvina kupera. Vachibva vazoenda kuno mumwe zvikanzi handi tise pamusha tinota sei tinoona zviripo zvakamira sei vachibva vasvika ipapo pakaunganidzwa veukama vaungana mwanakomana nemukwasha nevanakomana nevanasikana ipambapa vachibva vamira ipapo baba vari pambapa vanozvirwarirwa. Hatingataure kuti ndemumwe munhu ari pakati pevamwe ivo pachavo babava vanorwarawo but urwere zvakare ukarwara vanavo vakamborwarawo zvakare wekurwa futi nezvinhu pambapa asina kurohwa nezvinhu achiita chirwere ichi ndivo amai varipo chete. Amai vandoita nhoroondo dzavo vakaroorwa kari kuna ndakatatu ava pavakazogara apa ndepechi4 but kwese kwavakaroorwa hakuna kuitwa mwana asi varume kwavakagara vese vakarwara chirwere ichi uyezve vese vakafa. Murume mpenyu ndiye wavainaye vana ndo vari pamba apa. Zvadaro mukoma KB nemhuri yeZimbabwe auya mubatsiri paya zvikanzi ndikuda kuti mundiunganidzire zvipfuwo zvinonga zvipfuwo zvidiki zviri panapa zvinokwanisa kutenderera paruvanzi panapa zvesiyana nemombe zvipfuwo zvivachienda paya. So pane huku yaiti isingatize vanhu zvikanzi pane huku iyi haitize vanhu zvaisingatize vanhu kubva kare saamai vepano munoti kudii zvikanzi ndo zvairi zvikanzi alright ndibatirei huku iyi mundipe kunoku iyoyi huku yachona iyi but musati maibata ndokumbira kuti mugeze mvura ishi
vachibva vageza mvura iyi, vageza mvura iyoyo vakuenda kuhuku pepe, vakuda kunobata kusikanzi mirai toda kuti mwana wese ari panapa kana kuti munhu wese ari panapa musati mabata huku yenyu ageze vamwe vese ime mageze maoko but vamwe vese ngavageze maoko nemaziso. Ndine maonero andoda kuti vaite chii huku iyi. Vamwe vasati vageza wani achingobata chinhu chokuti vageze maoko, amai achibva bata huku iyeyi ndobva ikanda mudenga. Vamwe vasati vageza vaikanda mudenga, huku ichibva yabhururuka ichibva yaenda. Huku tinoziva mhuri yeZimbabwe inongoti bhururu zvepadhuze ichinomhara, kana pane imba padhuze yobva yaenda pamusoro pemba yozotsika zvaye pasi, chikonzero zvemudenga haina kuzijaira. Yakabva yabhururuka zvokuti vanhu vakatarisa huku vachiiona, kwete zvokuenda mberi, zvokuenda mudenga kusvika huku haichaoneki, disappear. So amai ava vatori nefoni yavo yavanga vakatengerwa nemukwasha anove ndiani mwana uyu, foni yakanaka. So huku yaenda zvikanzi maona huku yaenda, ko imimi tati mirai titange taita sei tagezesa vamwe maziso kuti vaone kuti maonero amunoita huku imimi nemaonero avanoita iwo, nokuti mati huku iyi mugariro wayo kuti haitize vanhu. Toda kuti tionesane kuti huku inotiza vanhu, kunyange ichigara nevanhu inotoziva kuti pana papamba payo ende ndimi varidze pano, but haizomiri kuti muite zvamunoda nayo. Kosei mazoikanda mudenga zvikanzi ndozvo nangonza chita vachibva vanoti yangu tsudzumuka yega zvatodiditsa sei yabhururuka but iyo yakapusa zvekuti inogona kumira pane vanhu zvikanzi alright. So hapana kuita mwana musikana uyoyo nguva yakanzi mai ava ende yamunogeza maziso maoko musimudze huku iyi, vakabva vatora foni yavo ichibva varisachi mwanasikana wavo. Mwanasikana akabatiswa foni avaziva mwanasikana ava ndiye mwanasikana zvakare uya ane mwana ari kurwara. Nguva iyoyo pachibva papinda foni yakaringa, foni ichibva yapinda. So mai ava nguva yakaenda huku vakaita senge munhu angosvikirwa zvekuti aneta mukavatarisisa havasi kunzwisisa zvavari kuitika, munhu auda kubudirwa here kana kuita sei. So vakupiwa foni vanenge vakangotarisa vanhu havana chavari kuratidza kuita. Mwana achibva adavira foni. Chakanisa nje kuti paakadavira foni akabva anzi language yaibuda mwana aita singaisainzwa. Zvikanzi ndiri kunzwa kuti language hauinzwe, regai nditaure nelanguage yaunonzwa, achibva tanga kutaurirwa Shona. Zvikanzi ndeda kuti upe muridzi wefoni kuti ndaona mishonga yangu yasvika but hapana mari sei, kana kuti hapana munhu sei yauya yega. Mishonga yasvika but sei yauya yega, hapana mari hapana munhu, sei yauya yega. Ndikuda mari yangu. Mwana ndobva adonedza foni pasi avhunduka. So ndobva ati kuna baba vacho unorwara ka ada kuisa panzvadzi zvikanzi usati wandipa foni chii chaitika kuti foni ndeyamama zvikanzizo ndo mashoko ari kutaurwa pa zvikanzi ndibatsiri ndipei foni kunoko. Zvikanzi right ndimi here makapa mishonga wachona kana makapa maya mishonga wa tisu tiri panapa titobatsirana nayo vachibva kanya kukandirana mashoko. Zvikanzi vabatsiri unoita sei kuti mishonga yangu ibve ipapo, chatadza chii chaitika. Zvikanzi mwana wake ari mwana womuzukuru ari kurwara, kana muri muridzi wemishonga uyai kunoko. Zvikanzi andiuyi ikoko pasina mari yangu, ndiri kuda mari yangu. Kana pasina mari yangu akatora mishonga iyoyo angatofa zvake. Nguva iyoyo amai vachibva vadonha pasi. Zvana vai vachibva vati zvakare kuna kusanganisira nemukwasha uya akati imi semubatsiri kana mune zvamunokwanisa kuita tiri kukumbira kuti mutikwanise kutiitira mai vasaite sei vasafa. Honai panapa patiri tiri vana chete, hama dzamai avo panapa tiri hadzipo, tinozoitsanangura sei kuti ndo zvanga zvaitika. Zvikanzi alright vachibva vaitwa zvavakaitwa zvesve. Zvikanzi nemubatsiri mari tinayo, munokwanisa here kuti muzodii muuye nemari. Zimbabwe nyaya ndiri kutaura yakaitika kwamutare iyi. Zvikanzi kana iri mari yangu aiuye nenzira idzodzo dzekuti uya ndizoitora. Mukabvunza iye anokuudza zvikanzi akurwara, zvikanzi aregi kurwara, ndindaita kuti arware, akanganisa miko dzangu. Zvikanzi uyai mutore vana vakuti tisi vana vacho uya muzitora mari. So vana vanga vakutya kuti munhu ipa anosvika panapa mati tivaudza kuti yamuzitora mari, isusu mari yacho chi hatina. Inzwai mari yaitaurwa mhuri yeZimbabwe, paitaurwa mari inokwana kuti iyo 4,000 kana kuti mombe 7 4,000. Akati ndinotuma vanhu zvika nomubatsiri musatuma vanhu, uyai imi mumene, nokuti munhu yadonha kana muchiti ndima zviita munoda kuti munhu yazomutswa pano, uyai kuno kuimemi. Zvikanzi handinonoke kuuya kana ndiuye, ndinononoka kuuya. Nyaya iyi yaitika mukoma KB yakaitika kuri kumapasti 10-11 kuseni. Kumapasti 4 vanga vakufona vachiti tapinda tofamba sei. Vakanzi nemubatsiri musanyeba kuti hamuzive
apa makatosvika pambapa mukaita mhiko dzesemi asikakuzivi ndi baba ne vana but vanhu mukadzi uenda sei anokuzivisa zivai atikakupe madirections uyai vana vachibva vanzi budai muyadhi mese vachibva buda muyadhi vese achibva aenda kugedhi mubatsiri uye achibva aita zvakaenda kugedhi ndobva aenda namai vachona so amai ndivo vakapiwa zvinhu zvavakainazvo kanzi panapa iko zvino zvitambomira nyaya dzemwana taakumboita nyaya dzenyu imimi marasa mhiko dzemunhu uyu nenyaya yekuti matipinza muno mumusha tishandire imuchiziva zvinhu zvenyu maifanira kugara mataura nemunhu wenyu kuti aiwa munhu abatwa nemhiko idzi mwana wemukwasha haasi mwana wangu oziva zvokuita isu tauya panapa nenyaya yemukwana mukwasha kwete nenyaya yenyu nyaya yemwana mukwasha ndoyaita kuti mhiko dzenyu dziite sei dzipinguke kuti takuramba mwana uyu saka imimi zvandichakuudzai itai ndokuenda kugedhi ndokuita zvavaita munhu weye ada kurambira kuti no asina pinda musha zvikanza ausapinda musha aurege kupinda mushazve pinda mumusha mukomagebe achingoti kugedhi kunopinda musha ndebvu ndofadonawo iye manje nguva yakadona uyu munhu uyu amai vaive pambapa ndopakapepuka kudura pefu kuti vamukawo so angane munhu wanga naye so munhu wanga naye achibva ti zviri kuitika zvikanzi unovaziva here mai ava zvikanzi tinovaziva mai ava vakauya kwedu isu takauya panapa ende nguva yese every month mwedzi wega vanosvika uku vachiita sezvavari kuita but vane mari dzavangasati vabhadhara ini ndodziziva but handizodziki nokuti ini handite matare but ava sekuru vakaenda kuti vakarara sezvizvo handizivi zvoda kutauka but ini handichazivi ndakuenda kunodana hama dzavo kuti vadonhera kunoku zvikanzi danai hama dzavo kuchibva kwazouya mukoma wababa vake nababa vachona nemudzimai wemunhu ainzi sekuru vanga vauya apa zvikanzi ndo nyaya iri panapa ndeyekuti mwana mukwasha ari kurwara but baba venyu ava kana kuti munhu wenyu uyu sekuru venyu vane mhiko dzavakaita nesekuru toita mhiko dzedu kunoku toita sei zvikanzi ndinofanira kutanga kudzokera semukadzi ndinokumbirira kumba ndikakumbirira kumba ndikukumbira kuti handifaniri kukumbirira ari munomu muyadhi menyu ndichamukumbirira ari kupi ari kunze asi toda kutaura naamai vane mari dzavasati vabhadhara zvikanzi isusu hatichada kuti musangane naamai ndiri kukumbirisa pamhikowo dzangu dzandaisa inini handidi kuti muchitaura naamai avo zvakare chikonzero mhiko dzandakaisa apa ndodzada kuti baba vava vaiti sei vadonhe uyezve kuti mishonga yavo idzoke kupi idzoke ikoko saka musataura navo zvakare zvikanzi orit takutakura vedu so ava vakasekura hama yavo vachibva enda navo zvikanzi kana masvikawo ikoko mundiudza kuti vasvika sei zvikachifona zvikanzi patasvika vanga vatogara vega vakutokumbira kuti ndipe chikafu saka sekuru kuno vachi varit amai kuno kuvarit zvikanzi amai chitaurai nyaya yenyu nemukwasha wenyu nenyaya yemwana uyu mwana uyu muchandipa ndobva ndaenda naye asi kumbirai riregerere kuvana venyu kuti ndimakakonzeresa wangu zvamakaita makazviita asi mukazvitarisa imimi makatora mushonga uyu nenyaya yekuti makatenderera madhorobha nekwanota matatu muchifamba imomo imimi musati marorwa nemurume wenyu makatenga motokari mungaudza iri asi pamakazororwa motokari haina kumbogara udzai vana venyu ava mukwasha buda panze kuti pamakatenga motokari iyi yaive mari yei yanga iri mari yei mari yekutengesa muviri okay zvekuti kana vakaenda panzvimbo pavaienda vakanomira ndo vaionekwa hapana kana mukadzi aionekwa ipapo vakapinda kana kumabhawa ndo vaionekwa ndokusaka ndambotera kuti ivo vakavaka dzimba dzinokona kuita ina nhatu iyi ndechi4 kwese uku varume vavo vakafa uyezve vairwara ende havana kuita vana nemhiko dzavanga vakatora dziri dzemushonga wokubhawa saka iko dzinopa vakauya apa vakatondosimbisa vachiti ndamumba ndo zvakaita kuti baba vari pamba apa varware vangove munhu but vana vakavaita but vana vacho vese vakarwara urwerewo zvakare saka iko zvinozvi mushonga uyoyo vakadzivirira kuti vana vangu vasarware mwana wemukwasha pakasvika kumba ndobva warova mwana mukwasha nokuti mutorwa so huku payakaenda sekuru pavakafona vachiti ndaona mishonga yangu yadzoka asi haina munhu nemari paifanira kufa munhu apa paitofanira kufa munhu ya pakaipa mukoma gebe saka izvozvi sekuru vakapa mudzimai uyu mushonga vakadzokera kumusha kwavo ende vapo vachisvika kumba vakasvokera vapo iko kumusha kwacho kwavanobva ndekupi kumozambiki saka vakabva kumozambiki vakapinda muzimbabwe kudhuze vanobva mumanika pabhodha vakati kuti ndinosvika ipapo vakada kuramba kusvika muyadhi but vainzi svikai haiwa svikai padhuze munosimutadza nekusvika munhu wenyu ari kuno kumari yenyu iri kuno but mari haina kuzobuda so vana vakangoti saka imimi zvadzokera sekuru maiti nawo pano
hakuna ire zvinosara zvakaitika pano zvikanzi sekuru ndiri kukumbira kuti zvamakaita pano nezvamakaitira nemunhu uyu zvadarika, mukangozama kuda kupindawo kuno zvakare zviri kwamuri ameno zvenyu. Saka vakazopedzesera vari vabatsiri vega vega vakutaura nyaya iyi. So sekuru vekumozambiki vakapa amai ava mushonga havachatarisirwa hafanirwa kuzotaura naamai ava. Vari kuzi kana amai vakanzi musataura nemunhu zvachose, kana mune nhama nekuda sedhiritai zvese muchasangana because mukusangana imomo ndo munokonzeresa, asi vakapiwa honi ndisekuru komari chikwereti chiya chikwereti kwanza hakuna zvinhu zvadarika zvese musasangana kutaura. Chichataurika sei? Mashoko ari kunzi kungotaura mese cheteka, pane zvinotika pakati nenondesa mhiko dzangu, saka sekuru achataura sei? daidzai zita rangu katatu kuitira kuti wikendi yangu indifaire. Ndinonzi Brighton Murimba pabocha. Brighton Murimba, Brighton Murimba, Brighton Murimba, bocha range po rikiti ndekwake muriseko mumbare imomo maiwe baba Isabel baba aiwa ndedze madhara kaizvi aiwa avharowa chaivi une ribharowa chaivi na mdara gonyeti mdara gonyeti mukoma kepe ndiri kukumbira timbowapa sando katatu. Okay, ya vanonzi mdara gonyeti ari tinashe matinyanya mudhara gonyeti mudhara gonyeti po rikiti bvu. Zvikanzi musaite rusarura vakomana, daidzai zita rangu katatu. Ndinonzi Tawanda Mukwembi, ndiri kunoku kumasasa. Tawanda Mukwembi po rikiti bvu. Semangwana kudzura nokudzura ndangariro chiri chifundo nangomusiraza kuti makomedwa nako kanyombo kamwe kano 8 minutes to 11 ndio pafika nthawe pari manje. Baba Isabel, machinzwa chekwa Mutare chasimudza Mutare amai avo vane diploma rekuroya, kushandisa huku pakuroya, varoyi makudhipisa manje. Shandisai dachka kana mosquito kwete huku ndeye machips nepa muchato ku high table kwete kuroya mhani. Ita 40 mumashasha Boss London British ngaipe Shekman Matono try more liba pamwe chete kana tinashe gotora tichaona makuerere amake nosa mai Craig pachaoma mai chingaipe Shekman were Alec Beja ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachungo mafamu kuguruwe. Shandisai mosquito, shandisai matachka pakuroya kwete huku kuibvisa ku high table pamuchato. Amai avo ndimfiti. Ndati amai avo vanoroya, vakadzi vakadzi vanotorombawo futi zvakaoma. Ndinonzi Nyasha Nyakuchena paziko. Ndiitirewo kapfo kuna Niko Chabaduka ane 2 years asi futi dzanorova so mawani. Niko Chabaduka ane 2 years. Tikukumbira mumurekodhe mama achirova futi dzake, muzonditumira timboratidza kuti futi dzinorova sei vanhu pachannel. Toisa futi iri promo pachimuti Niko Chabaduka achirova futi Niko Chabaduka po rikiti vo. Machinzwa chekwa Mutare munoti kudini ko Zimbabwe ataura chokwadi. Wadzidzwa sei? ranga isiri huku ranga riri zizi. Kaseveka mhanya pakanzi munhu wese ngageze maziso, vanhu vasati vageze maziso achibva burutsa. Iwe Ruben wakaziva sei? Aiwa arova analysis. Chimuti ichi varume ndinonzi Sabu kutamba oga pa MB Transport. Sabu kutamba oga. Yes. Give more Sitole the bullet connected kuno ku Glenora C pamasimbi baba Jenny Jeffrey na Talita Stole. Pamasimbi give more Stole the bullet connected kuno ku Glenora C pamasimbi ndinonzi baba Jenny Jeffrey
na Talita Sitole akachibata kuti dzwi pamasimbi apo. Hivi ndiko nani kuna masimbi uko pamasimbi andozowa kuti pa Glenora B apo pana Zhoro kuna Zhoro pana Zhoro na mai Zhoro ka na Mudhara Dande asipa B ndo pane Mudhara uyu chiremba kugusha nyama kwa ndizozo eka Dr. Masingo na Samson Mataka mutare yangu kane mai mubatsiri kupedza basa kunge chimuti ndinodzi Brighton Murimba pabocha pamarange Kanyemba na Bhozho sando kumubatsiri uyo ndinonzi Christopher Zita ndiri pa Dundu Vala Famu Insiza Nyamandlovu ndakwanisire kupronounce Dundu Vala Famu Insiza Nyamandlovu ni Christopher Zita. Yes pa Nyamandlovu la tsutsula ichimwe icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri madira mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsutsa matima rose nyika ino wamukaseko mukoma wangu Julius Manga chimutaka bata alipo pambare pamusika ipapo mukoma ane motokari dzake Julius Mango tinomuti Easyman anikakanyerera kuti zii asi pano panosimudza musoro chete pakuteerera chimuti Julius Manga wamukaseko akabata chimuti Tabonga Shenje chimuti akabata kuti wamukaseko Forget Chaduka pariseko apo wabata chimuti papo wamukaseko Boniface Mujokoti kwa Bulawayo yeti temusinga Gumede wamukaseko maitariro pariseko pa Bulawayo apo wamukaseko Chenge Masara Madambozi chimuti wabata kuti Mudhara Gonyeti kauti tinashe matinyanya chimuti wabata kuti wamukaseko wabata chibuke timu rangu ni pamshaya bandi pasipapo ta space apo wakabata chimuti kwanza risikusia tiri kumahena cho tiri kuerera nacho wamukaseko Elias Armando papa chafa hapo Victor Katio pakuchena Evidence Malimba chimutaka bata kwanza liche sapu kukarapa pasimoto pamuchena chizo aswe mambewe akabela chimuti kwanza lichisia paka Epworth hepatoni back chaku Epworth chiri kuti tani na iwe Bosongola Balancing Rocks yebo paipo paya pedyo nepane matombo epamari paya pane nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti tine mazuva anokwana kuti mwedzi pane mwana komana ane 15 years nemwana komana ane 8 years zokuberekwa vakarovana mwana akaenda kumba chichema kwa bereki vake aenda kumba chichema kwa bereki vake akanzi ndarowa but marovera andirova akandidonedzera pasi akandikika kwakavanzika akanditsika mwana uyu akarova mwana uyu akazoshevedzwa akataura achiti iye aiwa inini mwana unyari kundirebera chandataura ini ndechekuti ndakamurwamba machete mwana akaendeswa kuchipatara akaitwa sei akachifambiswa akaita sei nyaya ikamboendeswa kumapurisa but nyaya iri kunetsa ndiye kuti havana kumbogara vada kuzama kundi kushita nevamwe ava kuti mwana wangu akarova mwana wenyu kusvika izvezvi mwana uyu azofa but afa mwana uyu akazoonekwa kuti iye zvakavanzika zvake zvanyura mudumbu so izvi zvitaura kuno kwatiri kuita vachinzi iyo mwana ari kurwara vanga vasingaende panotaurwa nyaya yekurwara kwemwana vanga vasingaende zuva rafa mwana mapurisa akazokwanisa kutora vabereki vemwana akashayika kuti vaende pamba pevabereki akarowa mwana vachienda ikoko amai vepamba apa vakabva vatiza havana kutoonekwa zvachose ende parufu havana kusvika baba vemwana ndo vakada kuzozama kunosvika parufu apa but nenyaya yekuti zvavakanga vaita pakutanga vanhuwo zvavo vasinei ukama nevabereki vemwana uyu vakazoteka kuti hatikwanise kuwirirana amungati imi mwana achirwara hamuna kuzama kana kuda kuchita nevamwe kana kubatsira kuchipatara kana kuisa sendi nhasi uno mwana afa mozorosvika parufu vakatozoguma vabva parufu ipapo vatoenda zvavo so nezuro ndakapedzisira mwana asati avigwa vachiti vabereki vemwana pane pavarida kumbosvika pane zvimwe zviri kutaurwa kusanganisa mapurisa neimwe mitemo iripo asi chokwadi chiripo ndechekuti mwana uyu izvezvi akafa mushure mekurwa nemumwe akakikwa zvino zvake zvikanyura mudombo. Okay, ngatitaurei timbodzokera panyaya iyi. Vana vakarova navakura sei? Akarova 15 years. Akarohwa 8 years. Akarova 15. Akarohwa 8 years. Okay. Kubva zvarova navana kusvika pazoshaya pane nguva yakareba sei? Kanga sedza kuma 23 days. 23 days. Mwana paakarohwa akasvika kumba achiti ndarohwa naningi. Okay. Ningi akashevedzwa akataura kuti hongu ndamurohwa asi marovero ari kutaura haaziriwo. Mwana paakarohwa akati iyeka arohwa kwakavanzika. Dura rinogara mbeu yababa. Ichokwadi.
akaendeswa kuchipatara here akaendeswa kuchipatara akazama kurapwa aenda achidzoka vachizama kumurapa but zvakashaya basa muri kuti vaizama kumurapa kuchipatara vakati mwana uyu ari kurwara nei vachitorapa chinoti kwanzi ichokwadi kuti kusaidi kwake kwakaita sei kwakarohwa okay sokutaura kwaita mwana kuti ndiko kwandarohwa ende zveshuwa ndiko kakune dambudziko zvinhu zvaita sei zvisaone zvaiti zvikambobuda zvodzokera zvikabuda zvodzokera but izvezvo achipedza kungoti iko zvinezvo musi washayika zvakabva zvatoshayika zvakabva zvatinyura okay so mwana aienda kuchipatara pesa apo achirapwa kusvikira azotisiya vabereki vemwana akarova mwana vaiti kudini vanga vasingaende kuko havana zvavakataura shoko rokukutaura nderekungoti amai vemwana zuva rekutanga vakangoti ndinoti sori kwamuri ndo zvinoita vana ndo pavakapedza ipapo havana zvavakazotaura havana zvavakaita nematambudziko baba Isabel apa ndakandichitaura naamai vemwana wekufa ndo vaitaura mashoko aya okay chavairwira chii kunotamba vana ndo kunonetsa kuti chii chavairwira ende zvaitaurwa nemwana nezvakataurwa munhu akarova mwana anoti akandirova akandidonhedzera pasi akandikika akatenga kuti tsika ndiri pasi uyu anoti pandakasvika inini paakasvika anoti ndakangomurova machete ende mwana achitosvika kumba anota 30 minutes angatotanga kutonzi vabereki kutonzi uya muzoona zvakuita mwana kunoko havana kuendako mwana angatotanga kuti kukanganisika achiratidza kuti zvinhu zvake zvote zvakutokanganisika kusvika azoendeswa kuchipatara achidzoka achiendeswa kuchipatara havana kuendako kana kumbotaura kuti sei asi iko zvinozvo shoko rekuti mwana afa rasvika amai vepamba vemwana uyu vachibva vatidhisapiya havachaonekwi akazoda kuenda kurufu ndibaba vachiona vabereki vakanga vari parufu vakati aiwa hatidarosi ndo nyaya iri kwepo zvakaoma chokwadi 7 minutes past 11 so vabereki vemwana akarova vakarambidzwa kuti vasvike parufu apo baba vacho vakuda kutosvika parufu mwana afa akanzi nevanhu makuzove parufu iko zvino chataida chinhu chekuti tibatsirane kuti mwana aive mupenyu tozotaura tichiti honai zvakaita navana sori but vana vedu vari vapenyu saka kana madama tibatsirane muchiziva kuti mwana wenyu ane zvaaita muri mubereki pakuita sei machinzwa kachekuepworth pamabalancing rocks apo ichokwadi munoti kudiniko nacho varoyi vari kutijairira kutambisa usavi ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff panduna ita pfo kuna Tego ari paHighlands manje tichaziva sei kuti huku iri boy kanyemba apo ndinodzipfuwaka right dziripo saka manje panoitwa sei pakadai akana ari mabhoera manje agara hunhu hwawo hatize stereka baba Isabel zvataurwa nemuteereri wedu wekubhangeti ndo chokwadi kuti rakazizi iro isusu anga ari maziso edu ataibhaiswa nokuti pakabhururutswa huku haina kudzoka nditi yakabva yaenda straight mudenga pasina nguva foni yapinda foni yamama pafoni yamama mubatsiri akashedzera kuti mishonga yangu yasvika hapana munhu hapana mari it means kuti yanga isiri huku zveshuwa wanga uri mushonga aiwa mukomana ari right wagona tani ko KB naBhozho Panama hanzi okay ndianiko Shepherd kwaMurambinda okay tinonyadzisa chaiko haisi kunzwika mbuya Shepherd kwaMurambinda mamuka seiko amaitatenda dzakatira muzamba danga mvura Destiny vakachibata chimuti Arnold Rodwo Shutu zviri kufambere Mai Megi kuBrichini tinacho chimuti Bait Bridge eBrichini yes chakabatwa kuti G hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki KB naBhozho kutadza kwemwana kunowanikwa kana kutadza kwevana kunowanikwa asi zvakaitwa nevabereki vepaEpworth pamabalancing rocks havana kuita moyo wekubereka vaifanirwa kakufambidzana nevabereki vemwana akarohwa vachibatsirana kurapisa mwana nyaya yaireruka asi pazviri apo yava ngozi yapinda mumusha uye mufana uyo imhondi ngaapinde mukati ndinonzi Elder Farai Mukandakure paGreen Valley
Stanley vakachibata chimote kuti 17 minutes past 11 ndopafika nthawe pali manje. Tinotenda T-Bus padomboshava, huku iyo ndinoiziva, ndakaiona ichibhururuka mudenga, ndakasangana nayo pabhodha ichikrosa kuenda kuchimoyo. Ndinonzi T-Bus padomboshava, hanzi ndakaiona, ndakasangana nayo huku iyoyo. Baba Isabel yakaenda mudenga T-Bus iwe. Itaifoka tatu Thaddeus Mukwembi pagutu mukaramba. Ndinokanda huku yangu mudenga ikasvika ipapo pa ZBC Mbare Studios. Thaddeus Mukwembi pagutu po regidi vo sudzura ichimwe Baba Isabel. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza chimuteka chibata muri ya Zimbabwe wamukaseko Haddington Pwanya Baba Simba tina chegotora ndimba rendevenyuro wamukaseko Tribal Lipa amake nosa chimuteka bala kuti wamukaseko Constable Forage apa muchina vachiera wamukaseko chimuteka kabatapo wamukaseko Gogo Kekido chimuteka bata agogo everyday is Friday wamukaseko wanoti Moses Mafere chimuteka bala kuti Queen Esther Kanengoni wakapinda muchibagi wamukaseko Gogo Kekido chimuteka bala kuti saba kukaramba vakachibata kuti paka bula wayo kontutu ziyachunga mukoba kibinya ndi kutaura panapa ikubula wayo inoda kuti vanhu tinzwisise. Murume ari kuzama kutsvaga rubatsiro, dai mandibatsirawo muri yeZimbabwe, kutora mukadzi kuisa pamba kumuda kuda kuvaka. Ari kuti akaroora mukadzi wake ndobva aendesawo zvishoma zvaanowana, ndobva yave mhuri yake vakutodanwa kuti mai Marimira, ndobva aita mwana vakanzi mai Isabel kureva kuti mukadzi wokwaBhosho. Zvadaro akazobata mameseji mufoni yemukadzi. Mameseji aya mukadzi akashama, ari kuratidza kuti kuri munhu anenge achitosendera. Asendera mameseji aya, pakada kutaura nemukadzi, mukadzi achibabvisa meseji iyeyi namba yekuti ndiko akachitumira mameseji akabva deleta. Ndobva atumira, ndobva atora mukadzi uyu ndobva amuendesa kuna tete kuti ndiri mukadzi wangu izvi handizivi. So pakazodzoka mukadzi ari kukati mukutaura, mukadzi achibva ati kumurume, zvawakaona wakazviona, but wanga wafunga sei? Aunoita baba. Murume ane mudzimai. Icho kwadi. Murume ane mudzimai. Icho kwadi. Akanobvisa roora murume. Yatori ne mari yakabvisa. Anoti andirabvisawo zvinoshamisira. Ndakabvisawo zvinondiranizwa. Saka ndakutozikanwa kuti ndiri mukwasha. Mwana wovanani? Nditori nevana vedu vaviri. Vane vana vaviri nemudzimai wake. Nemudzimai wake. Vari kugarisana zvakanaka mumba. Kugarisana zvakanaka mumba. Hapana chiri kunetsa. Panga pasina chipomerwa apa. Okay. Asi rimwe ramazuva achibva aona message pafoni yemudzimai. Akatora foni mudzimai asingazvizivi. Icho kwadi. Achitsvage pafoni yemudzimai. Ari kuti iye vanga vakatogara vese nemudzimai. Okay. Munoziva kuti mafoni kunyangwe manheru makarara. Apa svakangofanira kuti dzese dzinenge chitori paloud. Kana makati uri mumba memeka, foni inotonzwika. But makatobatira mafoni dzimwe akabatana izo, ndobva aona message rako. Ndivapi ava? Kuza uriwe wakashama apa. Andimaona. So kune vamwe ukatangira kumapixel ndoti ani kwaakatoenda. Namba yechibviswa. Ndobva tanga kukakama zvakazodai so chiwa toti ndaididi, but chokwadi chabuda kumurume kuti ane munhu waita sei? Waitumira. Ndobva tora mudzimai, ndobva amuendesa kwatete. Amuendesa kwatete ndokutotaura nyaya yake iyi. Mukadzi achibva asi kumurume, hongu ndozvawakaona, saka wanga wafungei? Paakasvika kwatete nemudzimai wake achitaura nyaya yekuti ndaona mapiki emudzimai wangu asina kupfeka, kuratidza kuti pane waaitumira. Mudzimai akati kudini pamberi patete? Apa vatete ndo vakati ndichasara ndotaura nemwana, handikwanisi kutaura naye ndega, ndine vamwe vasipo. Ndichasara ndotaura naye, tichakudana mukwasha bamunini totaura nyaya yedu. But mukwasha sati adzokera kumukadzi akatotumira shoko kuti naye baba hongu makazviona izvi, but manga mafungei? Shoko iro ndiri kumbata nokuti kwaakaendesa munhu anoti kunyangwe pane zvakaipa zvakaitika ndiri kugadzisa nyaya, ndichanzwa mamwe mashoko anorerutsa kana kuti anga akakanganisa pamwe aigadzirisa. Asi akabva tumira shoko rokuti hongu maminzi izvi makazviona izvi ende zvakaitika zvamakaona dzisinema ichokwadi, asi manga mafungei? Mashoko aya ndiwo ari kumubata.
ambokwanisa here kutaura natete pakadzoka mudzimai kuti tete ndakasiya mudzimai wangu kwamuri, mushure mukuona kamapiki mudzimai wangu asina kupfeka, makakwanisa kutaura naye here uye akati kudini? iko zvinhu zviri kuti handiri kukwanisa kutaura natete, ndabva ndangoneta kuti kwandiri kufungidzwa kuti kwaari kubva ndikushaya mashoko akanaka, ende natete yafanira kutondiudza kuti takagara pasi nemudzimai wako takati tikabudisa maanswers akati, but shoko raanaro ndiyo rakatosimba rinoratidza kuti ari kutosimba even kwaabva kuti asimbisa sei. wanga wati kudii nezvawakaona? ishoko rakadzika, ishoko rine power. Wanga wati kudini nezvawakaona? Guys, izvozvo mudzimai ari pamba, mudzimai aripo pamba, murume ndiyaunza nyaya, arikuda kurubatsira, ada kubatsirwa. huku iya yasvika kuno yakutora masaisai echimuti, ndinonzi tanaka kunyazura parukweza apo. Asi pane zvakuitika, kumasaisai aita sei futi? Tiudze zvakanaka, tanaka kunyazura parukweza, tiudze ka vetransmedia, asi huku yarova transmission mudenga kaumasaisa. amaiwe, machinzwa chepa Epworth, Yes, machinzwa chokubulawayo, machinzwa chemutare, chekwamutare. Munoti kudini ko Zimbabwe? Regai tinzwe mashoko anotevera, tinodzoka manje. 25 minutes to 12 ndio pafika nthawe pare manje. Mati kudini ko Zimbabwe? Madzinzwa dzatsudzurwa kana papa Isabel, murume uyo wokubulawayo aita sei? Ngazi yekuti moyo wemukadzi idura rebere riri mudumbu, chero mufushwa wetsindi urimo, mukadzi uyo hana rwendo naye, siya. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu. ichokwadi ichocho mukoma kebi, ichokwadi ichocho zvekuti kumberi kwanogona ngari mawani. Hanzi na Mai Esther ku Greyston Park, Mai Esther ku Greyston Park, achiri kumudii mukadzi ane rafu yakadaro, apo ndiye ari wrong. Ngasiye zviende imi Mai Esther ku Greyston Park vanoda sanga kwanzi kuti achiri kumudii mukadzi ane rafu yakadaro, apo ndiye ari wrong. ngasiye zviende. Mai Esther Greyston Park, po rikiti vo. Iye achiri kuda mudzimai wake here mushure mukuona manuts. zvese hana zvatiri taura. Okay, ati mukugadzirisa ndo munobuda zvinobuda. chaasiri kunzwisa chete chekuti aya mashoko anorevera. Okay, haipa pambata zvambata ende zvinorwadza baba Isabel. Papa zvinorwadza. Hanzi kudini nemukadzi mashoko akataura? Saka wanga wati kudii? Wakwazvona but wanga wafunga kuita sei? Zvakaoma. Pamataura nyaya yehuku, even kudombosha wamasaisai abva ati zi chibhasi padombosha wamberi chena, muri kuti huku ndiyo yakonzera here? Aiwa, karegai kave transmedia vagadzirisa, ndofunga pane zvinogona kunge zvaita sei zvaitika. Handitika. Okay, hanzi kudiniko KB na Bhozho itai Bravo James Katatu mudzimba, hanzi okay, mudzimai message yake aisikonzwika baba Isabel, mutiregirauka. Hanzi itai Bravo James Katatu, Bravo James ndi Musa Valentine James ba Bravo pamanyame. Tinotenda kana muchikwanisa nyorai zvakare ka message yenyu, tinotenda. Jeri revana ririko, ngagare mukati mwana uyo imhundi uyo, ndi muchaiwa representing Chirumhanzu kwaZireva village mwana hanzi ni Mutsireoka Kelvin Joao, Langton Chingoma, Gift Maria Pera Gweja, Peter Zuru nemunhu wese aripa Hama Growth Point. Tinotenda. Baba Isabel, toita sei nemudzimai uyo wopuntutu uyo kubulawa? amene zvakuda madzitete vakakura kudhara kuti kana mwana achingadzurwa kumba aya mashoko ake ka alisatanzwa mashoko atete, because vakapiwa mwana achinzira angai, kudzorerwa mwana kunzira angai. Munofanira kudzoka mwana uyo aine mhinduro, haafani kudzokera futi ari ega,
anofanira kudzokera nemunhu anoti zvamakamuunzira ndezvizvi isuwo tagadzira kubva apa kusvika apa but patamuudza iye anzwawo kusvika apa wabva anzi kumurume wako taura tichizvinzwa tese izvi ndokuranga but iye achiri kokobva ati zvese zvawakaona ndizvo mapicture ndakashama ndichitumira kwandiri hauna kukanganisa kuona wakaona saka wangoti kudii. Zimbabwe murume aunza nyaya iyi oita sei? Murume akazvibata akasimba kutoendesa mudzimai kwatete kuda kuchengetedza mhuri yake, ichokwadi, wanano yake, kuti mudzimai agarwe naye pasi ataurwe naye natete. Odzoka mudzimai pane kuti akumbire ruregerero, obva ati saka wangoti kudii. Huku yenyu yasvika kuno Kanyimba naBhozho. Huku yani Huku yenyu yasvika kuno Kanyimba naBhozho yakutokanganisa huku dzangu apa, yakutozvidzidzisa, hanzi yakutozvidzidzisa kakubhuruka. Ndinonzi Kosa Sibanda kudhibhiya Filabusi. Wanzo Kenyemba yakunzi huku ndeyako mzukuru. Hanzi huku ndeyako. Aiwa wanzi huku yako. Ndimi murume. Aiwa. Ndimi amai. Ndimi sekuru. Vana mazuva ano ndimi kunyanya. Huku yenyu mimi. Hanzi huku yenyu. Ini handina zvakawanda zvokutaura, asi nongoti dai vakadzi vanodaro vese vangotorwa kubviswa panyika ino, ndini Misheki iyi, atingadaroka, atingashuvire zvakaipa kakuvanhu. Handiti pavakadzi vanodaro Misheki, kune vazukuru vako, kune vamwe vana vako, kune vamwe vana mama vako, type yavanhu vakadaro hausi kuiziva, vamwe vacho hobva vatiri kukuhama dzako, wobviswa here panyika. Mukadzi uyo agara ane chipfambi chake uyo, saka atofunga kakuenda uyo ngasiye aende. Ndinonzi Queen B Mudas aka Beauty Mudavanu kuEpweth kwaDhonoro. Yes, padhuze apa padhonoro kasi yezviyedi. Hanzi agara ari pfambi, ngasiye aite sei aende. Kana murume uyu achida kugara mune zvakanaka, ameno babesa peo, munoti kudini? Ndimi sekuru, ndimi amai, makatanga kuona usikana hwenhunzi. Ndiri sekuru but ndareme uyu muzukuru arema uyu akabutsika pai. Okay, tiri kumbira kuti mushure mekutaura nevasaura vedu vePremier Bet Zimbabwe, mumubati mumunzwe murume uyu kuti iye moyo wake uri kuti kudini. Ichokwadi, paakaona mudzimai wake asina kupfeka manudzu kuratidza kuti angachitumira mumwe munhu, handitika mudzimai achibva delita mamessages aya, achibva tora mudzimai akaenda naye kwatete, akazodzoka kuratidza kuti murume uyu ari kuda mhuri yake, vane vana vangani? Vaviri. Iye moyo wake uri kuti kudini, nokuti kuunza nyaya kuchimuti, it means kuti ari kuda kuchengetedza wanano yake. Ichokwadi, iye ari kuti kudini. Pamutataura naye mumubvunze kuti ambotaura futi here natete, kubvunza kuti pakauya muzukuru wenyu uyu manga masvika nenyaya pari. Ndiwo mashoko aandiudza, muda kuti ndiite sei? Yes, adzakarima ngoma kebe ende vasakangana vatsigiri kuti nyaya ipa 07 ndakwanisa kuzotaura nemurume akatiza nemukadzi wemunhu akazotizwawo zvakare achisiwa kuBeatrice. Update iri kuya manje. Update iri kuya manje. KB naBhozho, ndinonzi baba Bernard kumasvingo. Kuri seiko kumasvingo? Tiri kukumbira update yemupfana uya wekuraya mudzimai wake musango Chituna ndokudyiwa nemhuka dzesango. Handiti uko kumaCentral yasvika papi? Regai katinzwe kuti Bhozhongora anoti kudiniko nenyaya yacho. Okay, murume wokubulawa uyo ngasiyane nemukadzi uyo ipfambi. Ndinonzi baba Tapiwa ku Stone Ridge kudhemu. Kuri seiko ku Stone Ridge kudhemu? KB naBhozho, ndinonzi Arthur Ruzvidzo Mushingwe Village. Mukadzi uyo hachade murume, sei mukadzi ari gandanga, zvimwe murume anga asingachengeteka mukadzi. Ndipeiwo kapfuti katatu. Ndinonzi Arthur Ruzvidzo. Zimbabwe
FIFA World Cup 2026 iri kuenderera mberi. Musakangire kuti nezuro Czech Republic neSouth Africa vakaita 1-1. Wanga wabheja here kana wanga usiyana ameno zvako. Switzerland ikarowa Bosnia Herzegovina 4-1. Tiri kuti isusu Canada ikarowa Qatar 6-0. Mexico ikarowa South Korea 1-0. Nasi 9 o'clock Maneru, United States of America versus Australia. 12 o'clock Scotland versus Morocco. 2:30 Brazil versus Haiti. Unokwanisa kubheja magreen kuti uwine magreen. Panapa mukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo kuchiweshe ine murume akunyadzisa, murume ari kubva uno, but nyaya yake ndeye kutora madzimai vanhu. Chiweshe chakaitika pachiweshe muri yeZimbabwe nezuro chaiyo pane murume akabatwa, vanhu vari kurufu, iye akashedzera kuti kumukadzi wake ndakuenda kurufu. Paakati ndakuenda kurufu akabva aenda kumba kwemukoma wake, kumba kwemukadzi wemukoma wake. maiguru kunopinda mubhedroom mumba mamukoma. Mukadzi ndokuziva zve anganika kunzura kaari kuita munhu ane munhu wake anomuteverera mukoma. Yeso atori mumba mari mamukoma maari kurova mucheka. Atarova papati mukadzi ndokutevera, ndokufamba ndokutera, ndokumira muberere, nzeve dzekuda kunzwa zvaari kutsvaka. Achibva kurufu amai kumakunde, amai kumakunde, chakesa musoto, kumakunde, kufamba uko ndokunopinda ndokuteerera ndokunzwa kavoisi kari kubuda pazasi ndikani ndikamudhara wake murume wake, ndokubva famba kunoudza vanhu ndokuenda ndokukomba imba, vakomba imba ndobva vanoka. Halo, vachibuda ndikuona pana vanhu vakawanda, murume ndokubata amai ava vatori nevakuasha, amai vakabatwa, baba munini ava atori mwana mukadzi nemhuri yakewo zvake ari kunonga nemwana 1 kana 2. maiguru vatori vakuru by far. maiguru vane mhuri yakura sei, vatori vakuasha. Baba munini asati atombori nemwana anodarika grade 5 kuenda kuchikoro, achine mhuri diki, achiri kumhanya namaiguru, ari kudhonza dzinodhonza ngoro. Mukoma vari kupi? Mukoma ari kubasa kuHarare. Kumashure uko zvakare murume uyu akatombobatwa kunyina mukadzi wemunhu, mukadzi wakaita zvokutengesa, mukadzi wakaenda kunotengesa, mumwe mukadzi wepanext door akatobva kumba kwake kunopinda mame murume iyeyi, ndio makabatwa ari zvakare, akatobhadhariswa, akatorerwa zvinhu kwamambo, mombe nembudzi nezvimwe kunze hauna mari kubhadhara zvakuchi wabhadhara, nhasi unabva abatwa zvakare. So murume ari kubva mukati meguta reHarare nhasi akananga pachiweshe. Anonzwa nyaya yekuti mukoma kumunin'ina wake, mukoma vafonerwa kuti munin'ina wenyu awanikwa ari mumba menyu. Takambata munin'ina ari mumba. Baba Isabel, zvakaitika kumanguva iyi bamunini vakabatwa nguva ina maiguru. Usiku kana vari kurufu kana vachiridza ngoma, kana muchiti usiku kumanguva iyi 11 kuti maiguru vanga vasina kushedza munin'ina here kuti panga pane zvichinetsaka pamusha apa kuti vagadzirise dambudziko repamba, kuti baba maiguru akashedza baba munini. Yes. Kuti kuna zviri kunetsa sezvemukoma unyasiko. Chokwadi zvainetsa ndo zvaakapindira mubhedroom. Vakavabata pane zvavaitere kana kuti vaingodhiskasa mubhedroom. Baba pati munin'ina ari kwanisa iri kupinda mubhedroom mamukoma kuma 11 usiku vachidhiskasa vari imomo vari 2. Handisi kuziva vateereri munoti kudini nechepachiweshe chiweshe. Saka mukoma vari kudzika nhasi kuenda pachiweshe. Vanatendera kuti takamirira mukoma asvike kuti tikwanise kuita zvatoda kuita zvizinde zve. Vanhu pavakaungana bamunini kuti munin'ina achita sei achibva mumbomo, pane mashoko akataureri. Iye haana kana mashoko aitaura, aingoti zvamuri kuona ndo zvaitika. Unozoninga kungotarisa pasika imbwa yakaterwa nangoma akapfupi kana iri mubhazi. Ko maiguru vaiti kudini? Maiguru aya ndo anga ari ma1 kokufirisa. 0713-938-538 Zimbabwe. Muri kuti kudini neicho chepachiweshe. Lazarus D'Souza guruve kachuta hanzi ndakachibata chemotekoti dzvi. Ayaya chiweshe hoye hey ndiyo inonzi matindi mutibvu kupisa kwenhopi. Sando kuvashandi vepachingoma famu Steven Siabua, Abaki Muchane Moto, Shakman Matono, Alfred Mafraud. Obvious mukoma KB, pane patinogumira kuti ndimaiguru, pane patinogumira kuti ndimainini, pane patinogumira kuti uyu muramu, tozoita imwe nguva isingeti kuwanika muri mese.
Kanyemba chipfambi chichapera here paukama. Uyo murume ari kuda kamucheka ndinonzi size tsoro wenyanga paHeathcliff. Isusu seNational FM hatidi mhirizhonga. Isusu seNational FM tinoti kana wakanganisirwa enda kumatare edzimhosva handiti. Enda unoripota kana uchidaka kuripwa kana uchidaka kuita sei, asi dare remhosva ndiwo karinoita sei rinokubatanidzai nemunhu anenge akanganisirwa nemunhu anenge akanganisa, kwete kutonga wega nokuti mhosva inosara yave kwako. Porikiti bvu KB naBozho hachimuti muri kumhanya nacho vakomana zvekuti panoda ndimi apo ndimureseroka timi 1000 rese namama vangu vandinawo kuno ndisingakanganwe anoremekedzwa Trymo Mupaya ndinonzi Enesta 1000 kana Esther 1000 kana kuti Queen Empire panyatsime apo tinotenda icho kwadi muri yeZimbabwe rikandiva ndari mukati mekuenda mukati mekutsudzura mukati mekupfapfaidza nyaya ndoda kutaura pano muri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Tanda inonzi kwaRusape, nyaya yemwana akarwarwa ndokubva afa, asi pasina pamwedzi mumwe chete mwana uyu akazoonekwa ari mumba maakabarirwa maigara baba vake namai vake, ndo makawanikwa mumba mune fosha. Mwana uyu akatochererwa pasi akavigwa akaputirwa sekuputirwa kunoitwa vakafa, asi mwana uyu akazowanikwa ari mumba mutumbi wacho ari mupenyu rekoti akafa akatofa asina kuora, mablankets anangoratidza akachererwa pasi asi akawanikwa ari mumba muya makaberekerwa. Zvakawanda muchadzwa chii chakazoitika uyezve mwana uyu zvaakazowanikwa aripo ari kupi. Ndine nyaya yandinaye kunkai yeimbwa iri mune rimwe village yaruma vanhu vanokwenda kuita 17. Nyaya inoendeswa kune vanoona nezvembwa. Muridzi wembwa anogara achiudzwa kuti imbwa yako uri kuona zvairi kuita anoshevedzera kuti sei muchiti ndeyangu. Ende imbwa iyi masikati haichaonekwe pamba pake asi inoonekwa ichihukura iri pamba ipapo chete, ende ichokwadi kupinda mukati meyadhi inokuruma kana kuda kukuvhundutira kuti muno mahupindi achishevedzera kuti pana papindi chikonzero pane mbwa dzangu, asi mangwana masikati haioneke. Inodisappear. Uchingosvika payadhi yemurume uyu inoshevedzera kuti kuda kupinda kana wamanikidza mucheka. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba, ndiri mukati mekuenda nadzo. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe iri kuitika mukati meguta randinoshevedzera kuti Harare. Asi chikoro chandiri kutaura nezvacho chiri kuHeathcliff. Vabereki vari kuti ivo takatengeswa mauniform gore rakapera muna December. Chikoro chinoti icho hautengi uniform pasiri pano pachikoro. Mauniform chatenga pana pa cause tisi tinoziva zvatiri kuda pa mauniform aya. Uniform yaunoda kubva kumablazer chiwati zvinoda mari yakati ndokubva vabvisiswa mari. Vabvisa mari mauniform aya kubva December last year kusvika nhasi asati akwana vana vari kuenda kuchikoro vasina mauniform. Asi kubva kare ukapinda pachikoro apa usina uniform unodzingwa. Ninyaya yekuti vana ava mauniform haana kukwana chikonzero ndiwo anofanira kusapula mauniform ivo vakapiwa mari vana havasi kudzingwa. Wai vana vedu vasiri kudzingwa? Takabhadhara mari asi nekuzotenga mauniform ndicho chikoro chacho. Asi kubva December asati apiwa mauniform yedu toita sei? Kubirwa kako. Vabereki vari kunyunyuta paHeathcliff apa. Kubva December mari yedu iri kushandei? Iri kuspinwa. Vachibvunza vakuru vepachikoro kuti koma uniform evana ari kupi, vari kuti kudini? Ari kunzi ari kuuya mauniform. Ari munjira. Saka vari kuti dai isusu takashaya mari mauniform asingatengwe pachikoro. Kuri kuti tainofanira kutenga kuina zvimwe zvikoro. Mwana aipinda gedhere. Aidzidza here? Vaikwanisa here kushanyira mahofisi anoona nezvedzidzo mudistrict yavo? Ndo zvavari kukumbira izvi, ndo uchenjeri hwavauya kuzotsvaka. Ichi achitombodika nguva babesa peo. Icho kwadi? Dai waro vabereki vane vana vari kudzidza pachikoro chiri kuHeathcliff. Antananarivo Coast, Gambela, Koroto West, Madagascar. Endai kumahofisi anoona nezvedzidzo right. Munoripota nyaya iyi. Kana kuti Ministry of Primary and Secondary Education ine toll-free number. Namba ya munogonaka kufona mahara musinga chargwe. Namba iyi inoti 31
317 fonai panhamba ipapo muise ripoti kuti wantu kana kuti wantu wada pasa mari yakuti agurire kawana watu maunifomu pasukuru iri kuHeathcliff akanati abweresa maunifomu yacho mubve kuti mungathandizwe tani. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigandirive ndichitizo mukoma KB andizivi kuti makansilas vane zvokufambisa zvavakapiwa here. Wandinozi makansilas I'm not sure ndokuda kakuzotsvaga kuti vane transport here. Nekuti ndine nyaya yepagokwe yakansela akatorerwa mudhudhudhu mushure mekubatwa nomukadzi wemo. Pane chipfupire chamungangoti turudwe tobva tapinda kamuchirongwa nevasawira vedu veHealth Solution. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigandiva ndariva ndichiti izvo pane nyaya yandinoda kupinda naye panapa inyaya yakaitika panzvimbo inonzi Tanda kwaRusape yemwanakomana akaenda kumba kuenda tezvara vake ikoko ndokwakasvika akaita pamuviri ndokubva aita nemwana wemukadzi wake mukwasha nemukadzi wake ndokubva vaita mwana pakazvarwa kudaro haana kuita 1 month chikonzero ndokwanga vachiurima vari ikoko vachimbobatsirika ikoko ndokubva mwana uyu afa pa 1 month afa pa 1 month kudaro mwana uyu akabva avigwa kudaro vakagara zvakare 1 month. After 1 month mwana uyu akazowanikwa ari mumba macho ndingangoti mukwasha uyu asi mugari weko. Okay. Asi akaenda kwana tezvara ndokwavakaenda ikoko ndokwakaita sei kwakanopiwa imba yanga achishandisa chikonzero ane zvanga achita ikoko. Mukadzi uyu anga akazvitakura ndokubara mwana abara mwana achibva afa mwana ndibva achibva avigwa ikoko. Avigwa ikoko after 1 month mwana uyu akazoonekwa ari mumba imomo muyema akabarirwa maigara baba vake namai vake imba yavanga vapiwa kuti vashandise ndomakaoneka ari akaputirwa nemablanketi ake asinganhuwi asina kuora mablanketi asina kuratidza kuti akabva pasi kusvika vaenda kunoripota kumapurisa varipota kumapurisa chitunha chikaya chikaturwa chikaiswa kumochari kutaura kune kwatiri kuti mwana uyu ari kumochari kakuda kuti azovigwa kepiri asi kuti mwana akadzoka sei mumba hapana ari kuziva. Right, mwana angari mwanai angari mwanasikana akarwara kana kuti akashaya nechirwere chei havana kuziva chirwere chei nekuti mwana akangogomera mwana achibva ashayika mwana akangogomera achibva ashaya havana here kuti mwana aitwe postmortem hapana kuitwa postmortem. Right, mwana aenda kunovigwa after 1 month mutumbi wemwana wakazoonekwa uri mumba mevabereki vemwana uyu kuguva kwanga kwakafukunurwa here kana kuti kwakusina saini iyoyo guva ranga riripo pakavigwa munhu pakavigwa munhu vamboita here kuti sevakuru venharaunda vambokwanisa kuti vafukunure guva vaone kuti mutumbi wemwana uchirimo here. Ndo zvamirira kuonekwa nekuti nyaya dzakafanana naidzi dzekufukunurwa kweguva kuda kutsvagwa chinhu chiri papi hazviitiwe nevakuru munzvimbo chete kusanganisira mapurisa vakuru venzvimbo naivo varidzi venyaya iyi ndo zvamirira kuti zvionekwa asi nyaya yavo ndeyekuti mwana chii chaita kuti adzoke mumba iye akavigwa kumakuva. Hey, ndiani aunza nyaya pachimuti paNational FM? Ndana mbuya vemwana asikana kwasho kumba kwakanga kuine mwana uyu kwaakashanya akanofira ikoko vacho vakafirwa ikoko vakaitirwa zvinhu kumba kwavo ndo vaunza nyaya vanatezvara ya iRusape kai iRusape Tanda ndokwana Godfrey Magome makambomuona here mazuva ano Osama bin Laden upepe wendebvu musadaro aiwa akatichengeta naGracious Tigereka babanesu iRusape vari kunokunana Osdemboydembu chakuri. Right, Zimbabwe muri kufunga kuti mutumbi wemwana sei wakazoonekwa uri mumba mevabereki usina kukanganisika une mablankets au mbatya dzakavigwa anadzo ndidzo dzakavigwa ari ndozva ari haana kukanganisika asi vanhu vanopupura chokwadi mwana akavigwa apa endi vabereki vari kuti ndiye here mwana wavo vari kuti ndiye ya pakaipa icho hanzi kudiniko icho chekutanda icho Rusape zvekulinka kwanatezvara zvagara zvine pamuromo KB naPozvo kutaura chokwadi vabereki vedu vane zenge vakufunga kuti ikoko ndiko hanzi kuri kudyiwa zvinonaka kanyemba. Ndimutsiroka madhamu vangu mai Matono baba naamai Kapfumvuti Victor Katiyo Tinashe Gotora Desire Chikwededza Innocent Manyoso tichaona Kambuwa Rufaro Kamanora Nobet Chabeta Prince Munengiwa Regaisa Murogwaya Josiah Sanyamawe Alfred Mafradu Made Kufamba tichaona Shumba Makwerere Mainosa Suzeni Rande Pajoza Kelvin Joao Prominent Mandombo Mai Muningiwa Mai Makoni ndinonzi the Radio Inspector Shakman Matono ndiri kuno ku Cranboni ko vakuwasha vari kuti kudini nechitiko chokuonekwa kwemuzukuru ari mumba mevabereki iye akavigwa ndo pari kunetsa mukoma wangu munhu umwe iko zvinozvi
akangoteerera nekuda kutsvaka kuti tingaita sei, tingafamba sei, asi pari zvinhu ichiri secret yavo asati vatudza zvavakaburitsa, zvokuti kana pane zvazobuda vachatudza kuti zvabuda zvapapi, chii chakakonzeresa kuti mwana avepo, aripo here ari kunza konzeresa kana kuti kwete. Bozhongora naKanyemba varoyi kutanda mahwani ndinonzi talendi ngwende pachirarwe zviri kufambire talendi hanzi ya mahwani icho chekutanda chakaoma kutanda ibhuku rekani. Okay. Icho chekutanda chakaoma kutanda ibhuku rekani. Alright. Handisi kunyatso kuibata zvakanaka. Ndinofunga kuti wazama kuti ibhuku rekwani. Okay, rekwani. Rekwani. Okay. Ndinoziva ibhuku rekwani. Aiwa bhuku ndinaro mukoma kende. Munaro. Ndinaro. Mwana wemashiripitu uyo akatoshandiswa nevaroyi ndinonzi T-Bus padombo shava mvere chena. Kana akashandiswa nevaroyi sei akazoonekwa ari mumba. Varoyi vaida kumudii. Kana yanga iri nyama yavo sei vakamudzora kuzomuisa mumba, haana kuputiswa, haana kuita sei, mwana angu uri zvaari, vakamufukunurirei. Kanyemba chikwata chawabvunza boys dzenharo chikwata cheHighlanders iboso hakuna zvakadaro. Ndinonzi the National FM Shift Boss pamusiwa paRobert Farm. Aiwa boys dzenharo haisi Highlanders, hakuna zvakadaro. 27 minutes past 10 munongoti turu chipfupi tobva tanzwa nawo. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba, mukati mekupfapfaidza, ndapindira mukati menzvimbo yenkai zvakare imomo. Mukati menzvimbo yenkai muri yeZimbabwe mune nyaya yakaitika yokuti kutaura kuno kwatiri kuita pane munhu akasvika kwanzizo ashaika kudaro, ndi baba vemusha vachibva vanovigwa kudaro zvakare. Rasvika zuva renyeradzo rinoda kuti nyeradzo pachibva pasvika zvikanzi atiti nyeradzo tiri tega, chikonzero vanhu vasati vaita nyeradzo panga pane kunetseka kwakawanda kuti vanhu zvikanzi no mufi ari kuchema ari kuti handina kubatwa zvakanaka sei, ndakafa ndakafirei, ndakaurayirwei. Uri kuurawana ndokufamba pane munhu aingobuda achingobuda bhati ari weukama. Zvazodaro mukoma KB nguva yekutizvo vanhu vaita nyeradzo kuri kuseni, nyeradzo yakabvanzi ngairegera yakafanana kuti hapana chinhu chaitwa, right? Ndobva yaisira rimwe dheti zvakare zora kuti nyeradzo yoda kuitika pacho pasvika mubatsiri kanga aripo kumboramba kuti no isaitwe iwe. Zvikanzizvo muri da kuita nyeradzo, zvamuri kuitira nyeradzo munhu akafa apa kuti mweya wake uzorwe, but mukati fukunurai hamuna munhu, hamuna kunyange kofini racho hamuna. Hey, zvikanzi kana muchida ngatigadzirisei mata torai vakuru nokukasira. Zvandakuda panapa inini semubatsiri panapa handichabvi, ndiri kuda veukama mese garai pano, vana baba musabva pano, tichagara pano, tichidya pano, tichigeza pano, hakuna ari kushanya. Kunyange ari kumabasa vandasarudza kuti iwe newe ngatigarei pano kusvikira vari kufambira matsamba ekuti guva rifukunurwe vasvika. Vana vachikomana vadiki vakati aiwozve ngatifambei, vachibva vavimbisa kuti kana mukasadaro vakomana hamusi kumira muri kufa, muchapera kufa. Iko zvino munogona kufa pawiki. Vakomana vakabva vamhanya kutsvaga kuti tobatsirwa sei kuti guva rifukunurwe. Zvikanzi ndinopika nokupika, kana zvaramba kuwanika mune mutumbi kana kuwanika mune kofino, dai ndaurawa inini ndikaiswa mukofino somuguva racho, ndivigwe ndirini. Vanhu ndokumhanya. Guva rakafukunurwa mukoma KB zvinoda mutemo kubva kumadzishe, mapurisa nomumwe kutungamiriri ndobva rafukunurwa. Vachifukunurwa kudaro ndobva rashaikwa. Manga musina kofini, manga musina mutumbi. Ranga richingori guva rakacherwa richibva rafutsirwa. Hapana kumboitika saini nekuratidza kuti rakambofukunurwa, nekuti guva riri muyadhi, kwete kumakuva kunze kumaheroes ako, riri muyadhi. Right, tiri pana vakomana, ndiri kukumbira nebaba 11 vari pano, takufamba dot tichienda kudzimba dzenyu. Daniel Roshi uri benefo vakachiwemba communication. Beyond. Deep down, beyond. Deep down, beyond. Deep down, Oh, beyond. Beyond. Deep down, beyond. Deep down, beyond. Deep down, yeah, baby, oh, varoyi havana pilo mumba. To be continued. Icho chepakai rambai makabata chimuti Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Taweza to go pana 10:30 like zanekative mfeso muntu ndi watonga pabodzika na Nambia.
kofini mutumbi wacho haumo, vakafambira mapepa acho ese kuti guva rifukunure. Chokwadi pakaonekwa kuti mutumbi haumo. Icho kwadi muri yeZimbabwe zvaitika saizvozvo muri yeZimbabwe. Ndokunzi vabereki vese ndiri kukumbirwa nababa vari panapa takuchifamba door to door tichienda kumba kwemubereki wese ari pano. Yes. Asi veukama unganai ndiri kukumbira sabhuku munzvimbo nekomiti yenyu nezvinhu zvatakuita izvo. Asi ndiri kukumbira kuti munditendere dzimba dzatiri kunopinda idzi. Handidi kupinda mumba memunhu asingadi. Make sure kuti munhu anenge asaina abvuma. Haabvunzwi neni. Imimi veukama ende muungano apa mutaure mega muchiudza mukuru wenzvimbo kuti tisu takatsvaga munhu uyu. Right. Saka zvatakatsvaga munhu uyu ati iye pane zvatakamutsvagira anoda kupinda mudzimba dzedu musaina ikoko. Ini ndoya kuzobvunzwa kunzi ndiwo wadaro ndikati hongu ndobva ndasaina. Vari vega ikoko ndokutanga dhudhu kutaka kurovana nekurwisana vamwe vachiramba nedzimba dzavo. Zvikanzi takatsvaga munhu hatina kuwirirana takawirirana. Imba munoramba nadzo sei? Zvikanzi nevamwe mudzimba dzedu ari kutsvagei? Takataura nyaya yekuguva zvaatari kuguva zvinenge zviripo. Saka muri kuti kudii? Zvikanzi nevamukwemi munoramba neimba yenyu chete nemhaka yei? Kusvika vanhu vabvuma kudaro kufamba mudzimba mukoma KB. Ndokufamba ndokutanga kufamba. Imba yekutanga, imba yechi2, imba yechi3, imba yechi4, imba yechi5. Baba vemba iyoyo ndokungoti vachingopinda muruvanzi aiwa vakafenza musha wakanaka baba. Pane maruva uchipinda kugedhi kwakagadzira kugedhi zvokuti toona kuti pana pari kupinda baba pemurume mukuru. Right. Ane zvinhu zvake Akarongeka. Imba iripo pane kamba kaboy sky karipo haisi imba inoshamisira but kakanaka. Ndobva kaisiwa rimwe ruva rakagadzirwa remuti rakatenderedzwa rakachekererwa rokuti kana muchitandira makagara ipapo munonzwa kuti muri padare rababa. Ndobva kwazoita imba iripo inonzi baba ava ndiye kungotandarira murumba imomo asi haipindwe vakawanda ndudzo kuti vakaipinda kudhara. Imba iyi yakapfirirwa yaitwa zvithetching. Okay. Makiya anogara nababa. Baba vapa vakati iwo wangu mapinda muyadhi muno ndisati nekukinurai madhoo zangu. Manyaya idzi dzainzi hapana mwana anokinura imba, hapana mukadzi anokinura imba. Vana baba imimi ndimonokinura madhoo enyu ega. Ndisati napinda ndinoda kuti veukama mutenge mapinda mese mumba imomo mozonditi chipedzisera kuitira zvichawanika mumba musati zvaitwa neni. Asi chinhu chatiri kunotsvaga mumbamo veZimbabwe veukama inzwai hachiisike muhomwe hachikwane muhomwe chinogona kutoenzera neni munhu wacho. Ndisati ndataura nezvacho ndimi chadudzira kuti chichi chakafanana nechipi. Saka ndichani ichakauya sei? Amai. Papa vapinda umba baba vasati vakinura imba vasati vapinda umba zvikanzi ndakuenda kutoilet. Ndobva vaenda kutoilet. Kutoilet vanodzoka vari kuseri kweimba yethetching. Vanhu vakagara kudhuze nekugedhe kune kamba kane vheranda kakanaka. Asi kamba kethetching aka kandasenge kari kunze mbichana kuseri kwacho ndokune chimbuzi. Baba vatarikura chimbuzi vakawanda vakamirira paimba iyi yekunakanaka iyi kuti obviously ndo bedroom. Asi mubatsira akangoti aiwa ndini ndichatikinura imba ishi ndiye ndikuda. Asi besei vanhu akatarisa imba ipi yekunakanaka. Baba pakada kuchimbuzi mukoma KB munhu ngoenda kunotarisaka munhu akazobva achimhanya zvikanzi imba yakutsva. Baba vaisamechisa Imba ipi? imba yetechingiyai vaisamechisa vega. Vanhu zvikanzi mhanyai vakomana dzimai vatokomana mukoma KB ndiri pakati pedamba penyaya ika regai ndikwasise munhu anonzi Malvin Mashiri. Anonzi Malvin Mucheka Mashiri. Baba Nyasha Malvin Mucheka Mashiri. Baba Nyasha mosati ari papi vakomana vemagetsa. Okay. Ari pa Glenview 3. Glenview Zesa. Right. Ndo paari ane kachiruwa magetsi so magetsi mukomana iye pamucheka mahwadi Musada. aiwa mahwadi adzimai moto wakomana ndobva moto wadzimwa. Kunopinda mumba mukoma KB mune makofini matatu. Mune makofini mangani?
matatu. Makofini aya akatovharwa nejira rakavigwa munhu nepakafa. Wewe ukamondera kuti kofini ndiratikavigana nengiri. Kofini ndiratikavigana nengiri. Iri nduracho ratashaya mukova iri. But makofini hamuna zvinhu. Hamuna chirimo. Hamuna chirimo. Amasharo. But makofini hana chinhu. Zvikanzi right. Baba. Tiri kuda kuti mutiudze kuti zvinhu zvanga zviri umu zvakaenda kopi. Hai. Baba, vanhu vane sainzi dzavo. Makofini akazonzi imimi vanhu hamusi kuona. Muri kuti hamuna, munofanira kunge mune mutumbi nekuti ikofini rakavigwa nemunhu. Ndoda kuti mutaure mega kuti munoziva iri makariviga nani. Iri makariviga nani. Iri makariviga nani. Makuva iwawo haana futi izvezvi. Ndanga ndichimhanya neguva iri ratafukunura iri. Makuva iwawo makamatsvaga iwawo haana futi chi? Hamuna zvirimo. Hamuna zvirimo. Nyaya ndiri kutaura iyi iri kwamambo yaani mapurisa mukati. Zvadaro baba pati. Zvikanzi aiwa maziso enyu haasi kuona. Asi neniwo handidi kuti muone zvinhu zvakafanana naizvozvo. Munotaka kurwara pano hamuzi kuti vanhu kwawo. Asi kuti muzive kuti mune zvinhu mune zvamuchaona mukati. Gezai maziso. Vanoda. Vamwe vakaramba mukoma kipi. Vamwe vakatoramba. Vamwe vakaramba. Ndobva vanogeza vageza kusanganisira vemumba chemo wemunhu akafa negora fukunurwa. Baba Isabel, vaigeza kumeso nemvura ipi? Nemvura yakapiwa nemunhu basiri. Okay. Ndobva vageza. Makofini ese mukoma KB akazoonekwa aine matasha anonzi madzese aya. Dzese rakangogara rakangoti menyu ere kuti dzakafa. Aiwa rakafa but asina kurara neside. Mugariro warinoita riri benyu. Right. Ndo rinenge rakaita. Asina kaita sei? Rakafa. Vamatarisa zvahanga ari matasha emukoma KB. Ari kutoratidza kuti kusiyana kwawo nemasiyaniro ekufa kwakaita vanhu kuti iri rotoratidza kuti iri rane nguva raferi. Kutevera iri kusanganisira nemunhu wenyaradzo kare ratoratidza kuti ndo rakapedzisira iri. But akuonekwa ari machi? Matacha. Ari matasha havachisiri vanhu. Ndobva vanzi magatorwa makofini. Vanhu zvikanzi anotorwa ndanani ada kupolisi. Makofini. Chatiriziva kuti makofini akaita sei? Akafutsirwa pasi. Saka kana akafukunurwa yanyaya yekuti tiri kuti mutumbi kana kuti zvituna zvakabiwa. Yes. Zvakabiwa. Right. Ndobva yaisiso mapurisa. Yaisiso kwamambo. Right. Vachibva ipapo. Mudhara yachivanzi mapurisa asvika. No, yakuda mapurisa. Munofanira mapurisa. Mapurisa asvika ipapo, mapurisa emulaini. Ndobva mudhara. Zvikanzi, hembe dzandikaita sei? Dzandikapfeka panapa. Azite sei? Azite kuti ndifamile yakadai so. Nekuti pamwe ndiri kuenda handiti sei? Handitsoke. Ndiri kukumbira ndipfeke hembe dzakaita sei? Dziri nani? Vakumbira chivamire pato. Mudhara ndikupinda pai? Mumba. Ndiyo ukamaveze. Mudhara ndopinda mukati. Ndokubata bhodhoro reroga. Ka. Munhu akadza munhu akutobomba. Ari mumba kunotora munhu. Torai ndove komana muisai munhu. Kuiswa mumota. Achimwiswa ndove. Achinosvika kai hospital. Hakuna munhu. Vachibva vasha. Munhu achivashaika. Makofini ari pai? Ari kumapurisa. Asati atoenda. Achiri mumba. Ndokubva afa. Zvadaro. Zvikanzi kana kuri kuti imimi munotenderwa kuti zvinhu zviitike izvi. Ndine mwana wandoda kuti ndishande 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Chimuti hello. Kanyamba na bonzo. Makadiko. Hello murisai tim. Tinosimba makadiko wakuru wangu. Tinosimba ndiruben pa banget apo. Ndiani huyo? Ndiruben pa banget apo. Tibatsire tinzwa rupi. Amai avo muroi huku yo izizi haisi huku ma. Izizi. Izizi rakazimirira kwete huku. Sei muri kudaro? Hakuna huku inoenda mudenga yakasandurwa vanhu ndimi maiona sehuku asi izizi. Okay.
mubatsiri dai vakageza maziso vana havaiona riri zizi chairo. Alright. Ehe. Saka vana vanofanira kuita sei na mama mushure mekunge zvinhu zveshe zvabuda pachena? Vana sevana manje havana zvavanokwanisa kuzviita, asi chengoti dambudziko kana rapera zvakanaka bhozi ndiamai hapana zvekuzviita. Ndiamai hapana zvokuzviita. Ya. Aiwa tinotenda. Ruby! Timbondireverai puti katatu tinzwe. Unonzi Ruben ani? Ruben Chaderopa. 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 Po rikiti vo. Dzimwe dzisange dziripo mangwana mukoma kebi. Ndine nyaya yemaheadmaster muzvikoro vari kuti iwo pane vana vanenge vakaiswa vane vabereki vanobhadhara mari. Vana vachona vari kupinzwa mubhimu vasingazivi. Vabereki vanenge vachibhadhara mari but mwana iye anenge ari kubhimu. Kuchimedzi keshi iri yachibhadharwa iyai iri kutora iswa nana headmaster voiswa muhomwe. Mwana wangu ari kupinzwa mubhimu na headmaster ndisingazivi. Ini ndicho ndichizobhadhara mari. Mariyo inenge ichitorwa nani na head but zvakazobuda vabereki vakazviziva. Ndini nyaya mai mwana mukati meguta reHarare. Yambuya vechengeta mwana akataka kubuda furu achirwara. Vabereki vakashedzwa mwana uyo akasvika achinzi kumaprofita zvikanzizo endai munodzokera kumba mbuya varegerere mwana. Mbuya achibva ashedzera kuti hapana zvenichida chikonzero ndini ndakarera mwana uyo. Ndiri kuda mbudzi but mbudzi yandikuda ndiyo ine makombo maviri ishi. Kuriva mwana iye ende mwana akazofa. Vakanziregerera mwana zvikanzizvo aiwa mazizi angu nemazongororo zvese ndatora but apa handichaziva kuti zvichabatsira here mwana achibva afa. Izvo zvari kushedza kuti veukama vacho vese hapana wandichasiya nokuti ndikada kuregera ndini ndichafa. Hey! Wangu uroyi ndine simba rinodarika Mwari mashoko iwo vakataura iwo. Gogo. Ende wasiripo izvozvo. Vatiko izvezvi. Ya zvakaoma. Kwanzi ndine uroyi unonzi wechidewi. Wangu simba randinaro rinodarika Mwari pakuroya. Pane munhu ari pamusoro paMwari. Mino mukoma KP kana mukada kuti veukama tivatipinde pamhepo vataure vega vanokuudzai varipo izvi. Ngavasarudzane veukama. Ngavasarudzane kuti ndiye achataura mangwana. Muri kuzvinzwa here veukama kana varipo veukama vane simba vane chibindire. Uyai mutaure shoko iri mega kuti vanhu vazive kuti zvatiri kutaura zviri kuitika zviriko zvine varidzi. Tinokubatai mangwana live motaura nyaya iyi yagogo vakatadza kusunungura muzukuru kusvikira afa. Asi vakataura kuti ndine uroyi unoita sei? Une simba rinodarika raMwari. Zvakaoma. Tinotenda Zimbabwe maita basa nekuteerera kwenyu. Musi weMande tinenge tichizokupayika mashoko akataurwa kana hambuya mushure mekunge kamukwasha aendesa mwana kwatete mwana wavo mudzimai wake paakaona manudzo. Pane mashoko muri yeZimbabwe akataurwa nahambuya. Vachada kubata bhozhongora vachada kususa nyaya pachimoti bhozho unobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe munondibata muri yeZimbabwe panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sapita Zulu po rikiti vo. Lekisani kati kusiyani na mamane Esnati Matsilele.